20 tinonzwa kuti nedenga rinotambudzika rinotiro vane nhamo vanoti zvakaipa ndizvo zvakanaka uye zvakanaka kuti ndizvo zvakaipa vanoisa rima panzvimbo yechiedza nechiedza panzvimbo yerima vanoisa zvinovava panzvimbo yezvinotapira nezvinotapira panzvimbo yezvinovava isu maKristu tawa kutadza kuziva chakanaka nechakaipa tava kuti zvakaipa ndizvo zvakanaka nengara
Hama ukazvitsvagurudza unoshaya kuti zviri kumbofamba sei. Hama ukazvifungisisa unoshaya kuti zviri kumbofamba sei. Hama ukazvitsvagurudza unoshaya kuti zviri kumbofamba sei. Hama ukazvifungisisa unoshaya kuti zviri kumbofamba sei. Chapter 5 pavhesi ya 22 na 25. Imi vakadzi muzviise pasi pavarume venyu chaivo sezvamunoita kunasi. Imi varume idai vakadzi venyu Kristu sezvaakadawo kereke akazvipa nokuda kwayo. Nesuwo vanotenda ngatidzokerei panzvimbo dzedu chaipo.